no kukwa zisai muri ye Zimbabwe kusangana kwa tiri kuita nasi rari mwezuwa ndino funga muno tondera kati chikopai na u ye tsaona ya kaitika muna Bulawayo Road ku White Cliff Pajgo neinonzi Meru Service Station chikupai regeza itimbo kupai mfana nizo shoma kutuwa tumukwase kunge mchieuka na u iyoyo maone randa itapa muna rapo atingamboti kupondo because they have a rupondo that we na ba na roza kuti munhu akatoseshwa mari ungangaine mari kana minhu zvangaina zvakaseshwa because tutarisa pari kana hembe dzacho akabviswa pari so akuna zvose zvichaitika kwari but akuona kuti ya zvaimboitika pani kanguva asi zvaitika munhu so apa zvakutotichikisa futi kuti zvinhu zvese futi zvadzoka futi munzvimbo munomu pamwe ipapa dzori zvinoperera ipapa pano anofamba usiku pamwe vachapondwa futi tangoonawo munhu aripo tangonzwa kuti pane munhu aripo taona kuti ane pushi rake rasarapo kuva kuti munhu tazoda kutarisa toona ari pasi ari muchitrench saka ndio maonero atatoita asi kufungidzira kwenyu chii chinogona kunge chakaitika tingatakarwa nemota akapondwa akaita sei isusu ndinofungidzira kuti panofanira kunge pamukama akarwa nemotokari takarwa nemotokari motokari kana kwahusiku ka mafungiro amba ndisi kuti ndizvozvo ndingofunga kuti pamwe otherwise ka pamwe imotokari inenge yakamurova bcause kuratidza kuti apa pane pushi rake riri pazasa nedistance aine pushi apa nekune mutumbi zvingangodaro kuti pamwe akarohwa nemota ongu andiyo nawo ndofunga makaiona patakaiburitsa pane vakazotaura kuti vanhu vamuziva munhu iyeye akaita tsaona asi isusu nekuudzwawo kwatakaitwa kuti munhu iyeye ndiye akadai pana atakanga tafungira kuti ndiye akaita tsaona zvisinei muzvizuva zvinenge zvitatu zvakazoteera takaona aiwaka munhu iyeye ataifungira ari kutofamba nhasi uno ndofunga muri kuona hanzvadzi dzangu mbiri dzandiinadzo dzauyawo mangwanani ezuva ranhasi vachiti vari kutsvagawo hama yavo yavari kufungidzira kuti ndiyo inogona kunge yakaita tsaona naizvozvo tavaratidza mifananidzo vagutsikana kuti ndiyo hama yavo regai pari zvinoka tikurukure navo tinzwe kuti zvakamira sei rangozita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media Drumas Media taking you to another level. Vuyu ndanga ndane 4 years ndichifambidzana naye but pa 3 weeks dzazotera kumashuro ndanga sachauye kana kunifonera saka ini ndakabva ndati munhu uyu asimbowanzodaro ange iri sandi tandatoenda kusunuka kubva ndanotsvika kumba kwaanoloja bva ndabvunza mukomana waanogara naye akati mukomana ane 3 weeks asiri kuwanika chi asiri kuwanika pano pamba ndobva tamuka kuseni maloja vese vepamba pabumva vachedzwa mubva vanza akabva pana papa tarisi kuzoti ari kupi ndobva ndikazoya kumba ini bva ndatisaranga kutsanangurira na landlord wangu muchakabvu ndaona inini short nejacket reblue nekureba kwaanga akaita ndochaita kuti ndizive kuti ndiye chete because asi wanzofamba zvokurova kushaika 2 days ari pamba asi kudhakwa aidhakwa kusazoziva kuti chii chakaitika kuti asvike pakusvika panzvimbo ipapo
Asi kuti muzosvikira kuuya kwatiri manga manzwa kuti kudinani vanhu vemumaraini vakati vakazviona pagrupu kuchinzi kumeru kuna Blair Road kunokwakarwa munhu White Cliff. Saka vakabvoti mbwenocheka ikoko pamwe anogona kunga ariyo bhosi akanzi akashayirwa hama dzake ndobvamaita sei ndokuya pameru vava mukadzi wepameru anotengesa pamusika ndopa akandiratidza zita nemuchakabvu nesenium ndobva ndati ndizvozvo zveshu zita racho nesenemu zvakatofanana nekumusha kwaanotobva kunyanga kwacho saka takazoudzwa kuti mi munowanika munzvimbo inoyi mubvatavaibva takutsvakai. Alright. Asi now zvinhu zvakaitika kare asi sekufungidzira kwenyu imimi mazira amaita munhu wenyu kungava kupondwa here kana kuti anogona kunge akarohwa nemoto ka ipapo handipechapopo because handizozivi kuti motikari here kana kuti kupondwa but kudhakwa aidhakwa but zvekusazoziva kuti akazosvika pakupondwa here kana kuti akarohwa nemotikari handizozivi. Asi ainoa tudoro tumwe tuyatuyatu taimwe mablack rebe but rake raiwanzo kumaikaso. Mati manga ma nenguwa yakadii muchifambidzana? 4 years. 4 years. Asi pa 4 years dzamaifambidzana idzi makambogarisa imwe nguva hombe here yakadai seyange yaitika asati aoneka kuti ari kupi? Anga asati ambozviita. Egonototi pa week Saturday ndopaita ma off days ubva auya kumba kwangu achindiona kuti aigona kuti ndifonera kuti uya undione ndiri kumba. No ava ndiasawira yenya auyi ndisawira wangu tongodawo mashoko mashoma kubva kwauri mazira aunoita muchakabvu. Inini muchakabvu ndaimuziva asina noizi nevanhu munhu angakanyarara angasina basa nezvakawanda kana kadhakwa aingosimukira enda kupi kumba unorara. Saka sekufungidzira kwenyuwo imimi chii chinogona kunge chakaitika kumuchakabvu? Ndofungidzira kuti anogona kunge akarohwa nemota kozi aita akadhakwa kaaigona kustika kustika akagara pasi ozomusimudza kuti iwe chinda kumba tomuperekedza kwenda kumba. Saka anogona kunge iri accident. Asi aiwanzonwira kupi? Aiwanzonwira kwahidza onzi pahidza pa White House. White House. Asi zvokuti kuno kwanga vaibva kupa kwaakazorowerwao nepfungwa dzangu ndaitofunga kuti pane pakanzi machikuvhurwa bhawa kufemily 24 ndakatofunga kuti pamwe aibva kupi kwamacheso. Hongu mhuri yezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai chinorwadza chinonzwisa tsitsi saka pari zvino advise yatakwanisa kuvapa ndeyekuti vachinanga kakumapurisa vanzwe kuti hama yavo vanokwanisa kunge vachiwanira kupi. Tisati tabvarisa chirongwa ndambonzwa mataura kuti anasisi vake vari munzira kutoya. Ehongu. Wakamira sei usisi wacho? Ndo vanototedzana nawo ndo mwana wababa vake namai vake. Saka zvichireva kuti kana ivavo vasvika akukwanisa kuhendliwa nevedzinza rekwake. Ndotenda. Muno maharara hamuna hama dzake? Muno maindudzo takuna hama dzangu kuno. Aimboita basa rei? Aiita zvokuisa mapevhi. Tinotenda ndofunga mazvinzwira zvavataura zvinowanika mukurarama. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ngatisanganei ka mune zvimwe zvirongwa zvatichiramba tichikupai asi musakanga nokusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends.
wakambuonana tichazoonana nerimwe zuva ama tsangu goodbye my friends goodbye my friends wakambuonana tichazoonana nerimwe zuva ama tsangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe maki iwe mkaranga iwe maki iwe mkaranga iwe maki iwe mkaranga Oh, my God.